Masquerade say Zimbabwe, welcome to our channel Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana kati kitanka kuya panini channel, please don't forget to subscribe. Kana uchungwa garo ka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi mre Zimbabwe tawigira nyaya buritswa na nyaya buritswa ya the ex-wife wa the Vice President Constantino Chiwenga, Mary Mbaiwa, kunzi gumbo rake reku-left rabiswa mure Zimbabwe zikunza zvinoomera mushe health ya Mary Chiwenga irikuramba ya Mary Mbaiwa irikuramba ichideteriorata mure Zimbabwe. Mbaiwa uyo arikunzi akabiswa gumbo rake a week ago mushure mekunge akaitwa several counseling sessions kuti awanikwa achicomfortwa kuti awanikwa achiita undergo this procedure mure Zimbabwe. Zviri kunzi Mbaiwa uyo akadiagnoswa neacute lymphedema, zviri kunzi anga akuvhurika maronda pagumbo rake hanzi zvisina kumira mushe, zvakonzeresa kuti asvike pakubviswa gumbo rake. Ndofunga ye right arm yakaamputatwa muna September mugore 2022. So kuburikidza nekudeteriorata kwehealth ya Mary Mbaiwa aitadza kuatenda ma-court sessions mure Zimbabwe. Zvinhu zvakare yepassport yakatorwa mure Zimbabwe, izvo zvakonzera kuti awanikwa achitadza kuwana treatment kunze kwenyika. Zvinhu zvakasika yaisika treatment kuSouth Africa, but nekuda kwekutorwa kwepassport yake hazvina kuzobudirira, hazvina kufamba mushe mure Zimbabwe. Zvinhu zvakasarenda ma-travel documents ake as part of bail conditions mure Zimbabwe. Kutaura kwatiri kuita ari kunzi she is admitted at a private hospital muHarare. Lawyer Beatrice Mutetwa ataura iye achiti she was devastated paakaudzwa about the health condition ya Mary Mbaiwa. Akabuda achitaura achiti there is really nothing to say. It's probably one of the most traumatic cases that I've ever dealt with. We hope that we can find closure one day on this. Tisingaziye kuti munoona sei nyaya iyi mai va Mary Chiwenga varanzi vakatraya kubatwa neThe Standard, but she said she could not comment on this issue. Last year yoga akabuda mai va Mary Chiwenga vakabuda vachitaura ivo vachiti she is surviving through God's grace mure Zimbabwe. Zvinhu zvinoomera mushe, ari kurarama munguva yakaoma. Mbaiwa yanga ane nguva achirarama achirwara mure Zimbabwe. Ndofunga kubva pakaita bombing kuWhite City, from then ndo paakatanga kungozvimba maoko, achizvimba zvakare nemakumbo. Health troubles akakonzeresa kuti nyaya yake yaari kupomerwa iwanikwe ichipostponwa mure Zimbabwe. On some occasions tofunga takaona Mary achiunzwa kucourt in an ambulance mure Zimbabwe. On one occasion ari kunzi akatanga kurutsa panga mucourt, then zvakare sometimes aidhoza mucourt nyaya dzake dzichitongwa. Mbaiwa ari kupomerwa mhosva yekutraya kuuraya Vice President Constantino Chiwenga apo pavairwara vari kuSouth Africa kumugore 2019. Zviri kunzi Mary Mbaiwa yakafosa ma-security aids aChiwenga kuti vawani vabude muhospital room so that aizowanikwa achiremova ma-life support devices anga ari connected to the Vice President. Zviri kunzi Mbaiwa akafosa Chiwenga out of the bed achida kumubuditsa muhospital, hanzi but akastopwa the hospital staff mure Zimbabwe. Zviri kunzi from then akabva disappear from the hospital. So vaChiwenga vari kunzi he was later flown to China kwavakanowanikwa vachibatsirwa mure Zimbabwe, kwavakareceiva treatment yakaita successful mugore 2022. Ndofunga the High Court yakarula kuti Vice President Constantino Chiwenga vakaterminate his marriage to Mary Mbaiwa muna 2019. Zviri kunzi vakabhadhara traditional token ya $100. Ndizviri kunzi Vice President Constantino Chiwenga vakatumira the army commander vaAnselm Sanyatwe musi wa24 November mugore 2019 kunoita handover mari yegupuro
muri kwambaiwa Vice President Constantino Chiwenga kutaura kwatikuita. He's now married to Colonel Minyotaba Baloyi and takaona wedding yavo yavakaita ku Catholic Church iri kuBorodale. Minyotaba Baloyi ari kunzi during the time eirwara Vice President Constantino Chiwenga and she would visit Vice President Chiwenga hospital zvakabudidzwa na Mary Chiwenga. She pretended as a student as a translator in Zimbabwe, but anga told girlfriend Vice President Constantino Chiwenga tingazivi kuti munoona sei nyaya iyi tiudzewo zvamuri kufunga kutaura kwatiri kuita. Pane statement rabudidzwa na Susan Mutami muRezimbabwe achiaccusa zvakare Mary Mubaiwa nenyaya yekuda kuuraya the Vice President. Susan Mutami akabuda achitaura achiti, to all the young girls out there, never ever bite more than what you can chew. Some of us have learned the hard way. Mary tried to kill her ex-husband for the love of money, power, and greed. A man that had changed her life and that of her family for the better. I feel for her as a woman. Edie Mnangagwa is now out of sight and she is now suffering on her own. The Isaac boys are now nowhere to be found. Who conspired with her to kill her husband? Mukanya, mudzimu wenyu wakasimba. Mwari akuchengetai nekusingaperi. There is a reason why you rose from the dead. To the Chinese government, you are indeed an all-weather friend. For better or worse, all those that stole from the general, no matter how much you get close to his wife, he knows who you are. Mary, I pray for you, and confess the truth. Genius Kadungure died a painful death, having a bomb planted in the boot of your car, and ain't a joke. Vana vevanu vakabatanidzirwa mu crossfire. Buyanka is in prison as we speak. All you had to do was return what didn't belong to you. So infidelity yako vanga vasisina basa nazo. Get well soon. Ndozvabuda zvitaurwa na Susan Mutami achikomenta on this issue muRezimbabwe. Nomera mushenye inorwadza, nyaya inosiririsa tisingaziye kuti munoiona sei nyaya iyi kutaura kwatiri kuita. Mary is crying achitaura iye achiti ane nguva, ane makore asati aona vana vake, achitaura iye achita kurambidzwa kuona vana vake zvakare asangana neiri dambudziko rekubviswa gumbo muRezimbabwe. Tisingazive munoiona sei nyaya iyi, tiudzewo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.